Ko vaiti mota yesecond hand muri kuti china weHKD boss. Maona mudziyo wenyu. Kana fourth hand toda. Ili wasini rupenye. Finally, Freeman HKD Boss breaks his silence as he goes to collect his Mercedes-Benz GL 400D and $10,000 in cash, a gift from businessman Wicknell Chivayo. Vakawanda vakataura vachiti mota yakapiwa Freeman iyi yakanga iri dhara, vamwe vachiti Freeman haasi kuda kunotora mota iyi nekuti haasi kuida. But kwese uku kwaingova kufungidzirawo kwevanhu. Zvisinei, Freeman azongoenda kuEnterprise Car Sales kunotora mota yake, apo aratidza kuti afara kwazvo pamwe chete nekutenda, uye abva angopindura mashoko evanhu vaitaura kuti mota iyi yaisava nyowani. Mashoko ese aya akataurwa nevanhu nekuti Freeman akanga ava ne2 days asati atenda kana kunotora mota yake yaakanga apiwa naWicknell Chivayo. Kusangana kwatikuita zvakare pachannel ino, channel yeZim Witness TV, pandinodzoka nema-updates akasiyana-siyana. Ndinoti kana kari kekutanga kusvika pano, ndinokumbira ungobaya button rekusubscribe, then turn on the notification bell kuitira kuti usarasikirwe neevery update yandinodzoka nayo pano nguva nenguva. Freeman HKD Boss atenda iye Wicknell Chivayo kuburikidza nepost yaanyora iyo kuti "Thank you, hapana chinhu chinonakidza sekupiwa something usingazvitarisire. From the bottom of my heart, thank you say Wicknell. Patapudzwa ipapo pawedzerwe kwazvo. Me and my team tiri kufara ndati, blessing unto you say Wicknell." Aya ndo mashoko anyorwa iyo na Freeman achitenda Wicknell Chivayo. So ndikuda kukusiya muchiona video raFreeman achitora mota yake, asi kana mapedza kuona ngatisangane mucomment section muchitiudzawo zvamunofunga pamusoro penyaya iyi. Rudo zvipenyera zvarosindira. Rimwe post rinzizira mukuri. Ko vaiti mota yesecond hand muri kuti china weHKD boss. Maona mudziyo wenyu. Kana fourth hand toda. Ili wasini rupenye. Check up the hood. Check up the hood. Check up the hood. Check up the hood. GLE 4matic 400 diesel. Asini nyama. Ndida ngotenda chokutanga tinaone mukuru na president na first lady wanatina kuna general saving indo wadi general for this president. Honestly speaking, ndi ngogaya kuti sina ngani jamba ndijawani sina ndakato kujungwa ndakakula even pakafuna ndakazota mwana chimukuru nengogaya kuti chi andwane sina but andazongojungwa ndakakula. Like I said, senior sombo rangu ndega ndiri magali sisi samu kuna watu panapa anoda wini ya HKD Boss. Kuna ngwa ida kuya wazungweta kule. Kuna ngwa ba ukwekwe muri kuona ana mande mvama ana ale akimu international visitors. Yo. Ni vangu sara panapa. Ndivisa wanafara wini ya HKD Boss. Wanatendo Mr. Chipaga na utamu senior raka naga. I think pani mwere post kwa unfortunately ili ndio chewe naona bana bana. I really appreciate. Na sasa wiki naona watu mwezero ba matapoza na msiki. Hey,
zvinhu zvatakadzidza nekuda kwemushaya.